2 January 2025. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema updates zvinhu zvese zviri kuitika munyika yeZimbabwe. The situation is very tense right now. So mukaona ndatoya kudai so ngoma ndiyo hapana chachinja. Kana uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZanu PF. Tanga nekulike this video right now kutira kuti Zanu PF yacho iboikane. Right, muri yeZimbabwe nyaya dziri kutaurwa munyika yedu adzipere. Nyaya dziri kutaurwa kuZimbabwe kwedu dzakawandisa. Pambotaura kunzi Mnangagwa atorova first step yekuti achifire general. I don't know kuti step yacho yapa namba chi. Nyaya dziri kungotaurwa mwakabuda zvakanzi Chiwenga aita meeting nema generals. Idzi nyaya dziri kungotaurwa nema streets. Handisiri ndadaro ndosaka ndati hanzi ndo zvinhu zviri kutaurwa. Iko zvine vanhu varongotaura zvinhu zvakasiyana siyana. But inini pandazopinda muma streets social media ndichitenderera kuti ndione kuti chii chiri kunyatsoitika, ndezvipi zviri pa ground kana kuti zviri authentic zvatiri kuzonosangana nazvo senyika, chii chiri kuzonyatsoitika. So ndiri kusangana nepanapo this source iri kubudisa iri kuti zvoni ED gave the people an impression that he is going to reshuffle the cabinet, which is not correct. He is going to fire one minister, transfer two permanent secretaries and retire George Charamba. Uyu Charamba watakanzwa tada kufaiwa, but ndo zvinhu zviri kunyatsotaurika muma streets social media. Iko zvinezvi ndo nyaya dziri kunyatsofamba idzidzi, nyaya yaGeorge Charamba. Ndosaka muri kuona kuti even Charamba wacho hasina basa nezvakawanda, hasina ke kuti muchazoti chii kana kuti ndosaka izvo zvaangobuda akangonzwa ngofunga zvaangoda kungofunga nepfungwa dzake, anogona kutokushaudhai ende iyo haisisiri secret. Ndo zvinhu zviripo zviri kunyatsotaurika. But I don't know kuti imimi muri kunyatsoionawo sei nyaya iyi, makaitarisa imimi, because inyaya yekuti for now handiti zvinhu zvakanzi tichazoona tiri kugadzirisa after holiday. I don't know kuti zvichazobva zvaitwa naacting president here, because I think chinhu chinenge chingoitika pa is the president's office ndo inongogara ichingoranda zvinhu zvese. Iko zvinhu president's office muna VP Mohadi ndo varimo vari kuchimhanya varimomo 19 days dzavo. Aiwa pachakotsirwa zvapo. Ndikutaura nyika yeZimbabwe ndimi chakotsira. Haikunozoti ndazotaura zvinhu zviripo. Now ndiri kusangana neimwe nyaya panapa madzadiwa. Pari kunzi zvoni painzi vanhu vaive kuba 4 million kukoblawayo. I mean yeah, vainzi vakabatirwa kuchitungwiza, but zeta rapiya kubuda chita hapana munhu akambobatwa. Unoona zvinhu zvinenge zvichiitika muZimbabwe, nyaya dzinongobuda mabudiro ese. Vanhu ve4 million vaiva I don't know, but takazvitaura kasingapere tikati mukaona vanhu vaiva vanzi vabatwa ka ne the way yavari kuita zvinhu. Because last year ndakambona chitaura nyaya yacho pachinzi zvenene vanhu vechiwezeta tapita apa dhuze kubata vanhu ve4 million. Ndikatobuda ndichicriticize that, ndikati azvinzwaro ka ibasa renyu, hatisi kuramba, ndo maitire enyu pamwe chii. But kana makuzoudza manje makubudisa zvinhu zvacho papublic mapa dhuze kubabata, vanowedzera kutiza kavozoti apa dhuze kubatwa, ngatiwedzere ma strategies. Mazvona manje ndo nyaya imwe taitoramba pana pichiti this is not right kuti muti tapa dhuze kuvabata. Ndiziva kuti zvinenge zvine meaning iri mukutsvaga munhu mototi tatopa dhuze kumbata muchiudza public ndo vanhu vacho vanenge vachitogara vakateya nzeve kwamuri ikoko. Mazvona saka ndo nyaya inenge ichinetsa pazvinhu izvozvizvi. Ndichibva ipapo ndiri kusangana neimwe nyaya zvekare panapa pari kunzi Air-Zim employee in court for draining plane fuel. Vakomana vemadhiri zvinhu zvavanoita hazvipere. Unozati most of the times ndinotombozvishaya kuti bohere inoitwa nevanhu vakawanda. maZimbabweans ndogara I don't know how many times muchichitaura kuti muZimbabwean wese ukaona achibvuma kushanda basa rine mari shoma, hakuna zvakadaro imbavha. Anotanga atorova research yake yakakwana kuti basa iri panoitika madhiri here. Kana pasingaitike madhiri unonzwa achingoti I am not interested, haapinde. Ndinozoona even here in South Africa unoona ana achimwene team redu rekuMalawi nevamwe vakasiyana siyana vachipinda kunotsvaga mabasa. Vanoshanda kumukula kwekuti unyazoona kuti munhu ari kubhadharwa mari shoma anogona kushandira iko zvinezvi ndo zviyatooneka. But kudhara ndaiziva munhu aishinza aishandira 1,500 rands the whole month. Iko zvinezvi vamwe kutambira ma 1.8 ma 2,000 rands the whole month, tikutora zvemwedzi wese. Saka unozotasa kuti munhu iye unotovhunduka usangana naye achifamba nemota. Mota yakatosvika svika utotasa this guy akazvigona sei, how come kuti akutofamba nenhingi achitambira mari idzi zviri kufamba sei.
so vanta inonzi mbudzi inodya payakaita sei payakasungirwa, and those guys they are very dangerous. Ndakatonzwa kuti vakomana kune vamwe kutoti achitotambira mari pabasa, especially vanenge vari kushanda mumagarden boy, anototi achitotambira mari pabasa ane nigirine kuti murungu anokanganwa akati nhasi murume omutambirisa mari kuti shamwari mari yako yepei, mukadzi wobva amutambirisa murume panodza kuti sorry zvia ndakakanganwa apa anenge akamupa kana achibuda achienda samwe, sorry zviko ndakanonoka kuzokupa mari yako yepei, anotambiriswa pei ka4, mukadzi anomupa ka2, murume omupa ka2. ndo normally zvinowanzo kutongoitika pazvinhu izvozvo, ende hakuna nozombobvunza mumwe kuti wakapa nhingi kuti chii, vanenge vachitongoti aiwa abo mari yako ichi. Saka ndakanzwa kuti ndo rimwe skillful ravanorwa, saka musanyanye kuzvichiva steri kuti munhu ari kushandira mari idzo unozvishaya. Saka ndo the same situation iri apa manje kuairzimunguka uko, hapana pekuti ungapuwa salary ka3 kana ka4, itori nyaya yakatosiyana. Vanhu vanenge vari ikoko manje unoona kutosangana nevasingazvinzwisisi kana kuti vatori nezvakatowandawo kutokudarika iwe, ndo normally zvinowanzoitika ikoko. Saka vakuoneka vakuzororo vakuba feel yemundege avakomana, zvimwe zvacho zvinotambwa nazvo asi right, because unotorwa feel yemundege, ndege ndozongosumuka ichitanga nefioka yoperera feel mudenga, zvinhu zvakadaro zvinhu zvekuti hazvigamuchiriki hama dzadiwa. But I don't know, you tell me what you think panyaya iyoyo, right? Tiri papo tikusangana nenyaya mhuri yeZimbabwe iri kunyunyuta zvakanyanya pamusoro peuyo muprofita anozviita Passion Java. Ari kunzi akaita chiprofita chake chekuti vamwazha vachazofa gore rakunopera, achiti ndaona vamwazha vafa, saka chienda kutonamatoti chechi ngaibatani ngavadidididi, ndo profesi yacho mamiriro yakaita yainga yakaita. But now taamuna 2025 ende vamwazha vacho havana kufa, iko zvino zvaithingi vakutosvika 106 years vachingoripo vari vapenyu vachingochimhanya zvichitoendeka zvakadaro. Vanhu vakutanga kuti Passion Java muprofita wenhema. I don't know how many times inini pandakabuda nchitaura pana ndikati ukangoona muprofita wese anobuda achienda achinoita bootlicking achinotamba neZANU-PF, machances ekuti tingamuti muprofita waMwari chacheka ari kure kure, nekuti zvimwe zvinhu zvacho zvinotoitwa this government of Zimbabwe, kana uri munhu wekuti unenge wakanyatsotumwa naMwari chaizvo, I don't think kuti mungatowirirana, munotogara makavengana, because unenge uchingoenda ungoti apa muri musadaro vanhu apa, this is not right. Chinchi kwete zvevamwe wekuti anototanga church otodeedza kuti uyai titopinda service kunoko obva atanga kuita bootlicking ari munhu waMwari. I don't think kuti zvinomeka sense inini kana ndakatozvitariso, but ndo nyaya iripo. maZimbabweans vari kujamuka zvisingaite kuti mukomana uyu akatopa chiprofita chenhema, vanga vakajaira kungoti bla bla, kana kuti anenge akazvinzwa somewhere or zvinhu zvotaurwa nemaZimbabweans hazvipere. But anyway, inini ndangondiwe panapa ndo maupdates andinawo, asi ndisati ndabuda sekutaura kwandakazviita gore rino, aiwa zvinhu zvakatirongeke mbijana. Takati munhu wese ane voice anofanira kutaura something zvinonzwikwa nepublic. So namba dzinenge dzichibuda pascreen ndo dzangu, ndichakusiya muchiteerera audio yemumwe muZimbabwean ane zvakawanda zvekutaura about the situation iri kuitika muZimbabwe. Kana tichinge tapedza mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Negore dzvakairi ratakupinda mhuri yose yeZimbabwe, takupinda mugore idzva 2025. Aiwa, tinotenda Mwari atichengetawo tiri vapenyu. Ndinoda kutaurawo ndichiti tiri pafungwa dzekuti tibetserane. Ndine mubvunzo wandinawo kuti kana muchinge muchiti tiri kuvaka nyika yenyu, nyika inovakwa nevenhu vayo, kuvaka nyika vanhu munenge muchiita zvekuita sei? Nokuti imwe nguva imwe zvatiri kuita izvi vamwe tiri kuita zvisiri izvo, saka hatiwane mhinduro nokuti tichiita zvisiri izvo. Masonaka ndandichireva kudaizve, the late president vaMugabe vari varipo vakambounza vachiti unzai homegrown solutions for our country problems. Ndine masamba akati kuti andakavapa yekuzopedzisira yavazoenda nayo, ndichivakumbira kuti daidzirai dialogue mutaure nevamwe. Ndo yandakapedzera kutaurawo kuvanyorera iyoyo andimazona right. Pamashure apo kuchina finance minister comrade Patrick Chinamasa, ndakanyora tsamba yandinayo, ndofunga yava nayo futi ikoko, vakatarisa kufinance vaneiona, ndichiti izvo vedwe kana
for as long tine chinhu chinonzi sanction munyika medu hatina chatinokwanisa kuti tiite tikafamba zvakanaka, nokuti masanctions ane zvaanokonzera. Hatifambe tingaedze zvipi nezvipi hazvifambe. Mazonaka saizvozvi zvitiri kungonetsekana zvazodai ninge watadza kutonga ninge azodai zviri kukonzerwa izvozvo nekuda kuti tine masanctions atinenge tiinawo. Mazona tobva ipapo muvaadvocate speaker of parliament vamudenda ndichivapa tsamba yekutizvo muzimbabwe ngatiregei kudzidzisa vanhu vedu kuti mutungamiriri anenge ari paanobiswa nechisimba, nokuti tikangodaro nyika yedu yaisakagara zvakanaka. Ndikiendawo nei hazvina kuzombotora mazuva akati kuti vaMugabe vamva wabviswa handi mazuva manje. Saka izvozvo kana tiri kuvaka nyika yedu tiri kuvaka tinovakwa tichiita sei mazuva manje? Taakupinda mu2025 hachitofungai zvimwe zvokuti tibatsirane kuti tibude mazuva. Izvi ndiri kutaura kuti ndine global order message of peace and security solutions andinazvo. Still hapana, you don't get any response. Iyo hurumende yedu chaiyo they don't ask kuti uri kuona sei kungobatsirana ndokuvaka nyika. Hatitsvagirane mhosva kuti hatida kubatsirana nevakuru. Vakuru vakati his door is open but all the passages are closed. Hazvikwanisike kuti you can talk to him, hazvikwanisike kuti unotaura naachamisa vacho, hazvikwanisike kwese is still the thing. Saka tinobatsirana tichivaka nyika yedu tichiita sei? Ndomubvunzo wandinawo.